Madoka chere mabuja atauya nonhadzo manhoko dzanyasi zuva rochumakumi nomwe mumwedzi uno waNdira. Wachamisa bato rawo ragoreketa kuti ranhadzirisa nhau mbiri basa raibodzi basi yowanhu wakanyoresa wari. Aiwa, tinozvikudza izvi nekuti zvimwe zvacho zvanga zvichatovhiringa wanhu. Ipapa wagotoreketa kuti zvawakaita zvokuisa mufananidzo wachamisa kuitira kuti wanhu wareke kugovhundutsiwa kana kurasisiwa nevamwe, nokuti wari kuziva kuti hurumende iri kuramba ichindoda kuvavhiringa. Iye nyasi pokare nhepfenyuro yestudio 7 yatanikiwa pachena padandemutande kuti yakanyepa kuti kudunhu rokuMidlands kwakaita wanhu bato reCCC wakanyoresa wari munzvimbo ibodzi kuti wagoite wamiriro dare reparamende ikweyo. Zeki chaiyo iribe kuburitsa wanhu wairi wakanyoresiwa zvokuti unosaya kuti wakazviboyepi. Ipo pawabvunziwa kuti wakazviboyepi waribe kana kureketa chinhu aidi zvakatooma. Bato raMwonzora yeMDC rikugopuwa mari inoita mamiliyoni 140 omari yomunyika, apawo bato reZANU-PF richigowana mari yomamiliyoni 350. Kwai mari iya yakagoreketiwa naMutuli iri zviuru 500 zvomamiliyoni zvavari kugopanana hawo wegani. Aiwa, tinozvitenda. Iyo mari iyoyi yapuwa Mwonzora imari yenge iri kufanira kunge ichienda kuMDC Alliance, iyo yaMwonzora yavagoreketa kuti ndiyo mukuru wayo. Aidi zvakatooma, wari kuita hawo kupfatsura nomanhede chaiwo wapi yedu. Wachamisa wari kuSouth Africa kureketa kuno, apo wagobuda wari kureketa iwo kuti zviri kuitika kuZimbabwe zvinotoda kuti hurumende yeSouth Africa iedze kubatsira vanhu vemuZimbabwe kuti zvinhu zviite zviri nani. Wareketa wakati wakasaya kubatsirwa aidi zvinogona kuramba zvindorema, nokuti nhamo iri kuitika yekuti vanhu vanoramba vachindotiza vachiuya kuSouth Africa inogona kureka kugopera. Ticharamba tichiringa kuti South Africa inozvikona chere zvokubatsira vanhu vekuZimbabwe zvo. Tiri kuhwadziwa kuti dutu mupengo ana kwaira gogwarasha dzimba dzinosvika 500 kudunhu roManicaland. Aidi zvakatooma. Wazhinji papa vari kuhwadziwa nokutoti zvaitikazvi zvinotoita kuhwadza chaiko. Zvinoimba kuti wanobatsira vanhu vaye wanogona kuvabatsirawo nguva iripo. Potras nyasi yapa zvikoro zvisere zvokudunhu rokumasvingo kuti wagoita makombiyuta pazvikoropo. Aiwa, tinowatenda. Tiri kuramba tichiti zvidai zvaenderera mberi wagoendewo dzasi kwenyika kana kuuyawo kwedu Buja kuribe kana chikoro chibodzi chinopiwawo makombiyuta nehurumende. Dzimba dziya tagokunyepai dziri mumheramo nhandare yondege yoRobert Mugabe dzeArlington State paino hurumende dzichapwanyiwa zvokutoti ipapo unosaya kuti zviri kumbotekaira sei. Wanga wamboreketei wachifungei pariba kuziwa. Tirondo kunyepai mabiya angu kuti mapasipoti matsva akareketiwa nehurumende aye kwaiya kutanda kupuwa wanhu, asi zvanga zvareketiwa negurukota rozvinoitika munyika zvokuti mari yepasipoti yakundobisiwa 100 basi romadhora okuAmerica manyepo. Izvezvi kuri kutobisiwa 120 omadhora chaiwo okuAmerica. Nyasi kune zvaitikawo muguta reHarare. Kwai wanhu wasungiwa kuti wakapfeka mbasha dzoyero, iyo yero yawachamisai. Ipapa kwai wanhu wasungiwa wanonzi Mhanduwe Gumbo, Erasmus Nyandoro, Prince Matebuka pabodzi ponatatenda Chigwada. Kwai wasungiwa nemapurisa kuti wari kuita mutsepwede pariba kuziva kuti chii chiri kuitika. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zviri kutekera sei zuva ramangwana. Guta reHarare ragoreketa kuti kunopambiwa mvura ichienda kuwanhu kuMorton Jeffrey kuchapfikiwa kubva mangwana kusvika musi womugowera. Haidi, garai makanhadzirira kuchera mvura mabiya angu.
Tiri kuhwadziwa ipapa kuti Alvin Shakata ari mumwe wanhu wanozivikanwa nokutsigira chikwata chomawarriors pai akaita kugwa akabva ahwara pakapedza kutamba chikwata choMalawi. Aidi tiri kumushuvira kupora nokuchimbidza, kwaiva gonzi aita chirwere chomwoyo. Heno mabi angu kuti achapabuda chere, asi toramba tichindomunamatira. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuBotswana kwai zvichasungisa ba ichiri mhosva ba kuti wanhu waite zvoungochanhi ikweyo. Aidi wanhu wese pasi rese wadoka vari kurova manja kuti iri danho rakanakisa. Wanononga masamba kuKenya kwai vari kuendesa kambani imwe iri huru inonhadzira masamba pasi rese yoFinlay kumataraudzi mhosva. Kwai vari kuiendesa nokuti vari kuda kuti wabhadhare imwe mari nokuti waisenzesiwa sonhapwa, wachisenzesiwa maawa 12 asi wasingabvumirwe ba kuenda kozorora. Aidi toramba tichiti ngazvenhadzirisiwe zviite zvisvinu, ticharinga kuti zvinoperera kupi. Wari kutungamira kuGuinea kwai wagoreketa kuti wakaregerera hawo wakomana wenhabvu ikweyo nokutadza kwavo kuenda kohwina mukombe, asi wari kuda kuti wabenutsiwe mari yavo. Unobva wasaya kuti kohokonai varume vachiita zvakadandi, tsvee kutovatenda kuti wakaita hawo, ivo wakutoita zvokubva wadandi zvakatooma. Panhabvupo mutungamiri weFIFA Nyasi areketa mapwapwa pavhidhiyo yaburika. Ari kureketa iye kuti ari kuda kuti kuitiwe mutambo pasi rese mumakore mairi ega kuitira kuti vanhu vekuAfrica vareke kugoramba vachienda kuEurope zvavari kuramba vachindoita. Aidi atukiwa nevanhu vese nokuti mapwapwa chaiwo, kuonererwa, kuita muyembe pabodzi nokusaya unhu. Aiwa tinozvishora izvi tichiti zvakanyangaritsa, dai atoita kupfira kakomba chaiko areke kugoramba achidando. Tiri ipapo tagumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.